mushure mekunge seweekend varamba kutengera Greatman mota, ruzhinji rweZimbabwe radecida kuita GoFund kuti vatengere Greatman akwa, nekuti sei vakati zvikangoita kafosi kunge zvine kaurafu aiwa haulume. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Greatman ataura mashoko anorwadza akati vanhu vanototaura nezvake in his presence, especially public transport. Saka atodecida kuti vedwe dei zvaibvira agone kuwana something private kuitira kuti wake moyo usarambe uchitsemuka. So far GoFund kwareiziwa almost $5,000 ukuwo pane yakawanda iri kupinda aichibva neku South African side. Kuri kushandiswa account ya Moboys Mazimba ari ku South Africa. Aiwa Mwari vari kukuitirai zvakanaka. Greatman ari kutenda akati I did not know kuti munondida kusvika zvandiri kuona izvi. So guys, let's keep on giving kusvikira Greatman agonawo kuwana mota yake. Zvinorwadza chaizvo kuona vamwe vachipiwa, especially those without need. But Greatman anonida mota guys, kuti achiburuka muwheelchair achipinda mota atombokumbira zvakare wheelchair kusvikira Olinda adecida kutenga. Mari dzacho ndo paunozoshaya kuti ndedzemhiko here dzisingagone kubatsira vanhu vakaremara asi dzinofanira kubatsira able-bodied people. Imikani Greatman anakumbira Land Cruiser inodhura, akumbira mota ye10,000 dziri kungopiwa vamwe vana kapfupi vari kuta dzekutopiwa paper 2 chaiyo. Vamwe vari kupiwa mafleet vekwana Japreza, vamwe vari kupiwawo anonzi chiko Ghost what idzodzi maRolls Royce. But Greatman aringokumbira yekungobva papoint A to point B onyimwa zvakare. Asi aiwa vana veZimbabwe vati bodo, kana takambokonewa zvimwe zvese izvi hatizvikundi kamwe. Zvinzwire Greatman achitaura. There's a day ndaedza kukumbira vanhu, saka ini ndakagara mubhazi, ndakagara pasiti remubhazi handikwanisa kuoneka because ndiri mupfupi. Two guys my assistants vanga vakandiita vakandisviridza, then pakapinda vanhu mubhazi vamwe vakadzi 2 vakandogara the next seat vandandiri, vagara kumashure kwandandiri, vakaridzwa song rangu mubhazi nevhidhiyo rere pandakazwa varere ndakaita naUncle Masulumani Chimbete. Then vanhu vangari kumashure nese siti randandiri chaicho ndovakatanga kutaura kuti aina minzi chii, hanzi ane mukadzi iyeye, hanzi ane vana kaye, ane mwana kaye. But vakadzi vane moyo yakaipa, vakadzi vane utsinye, hanzi kudeirwa munhu akadai so. Aiwa kongoda mari uku hapana, anomutiza manje aiwa mwana futi hasi wake, ndaizvinzwa zvakandibaya zvakandirwadza to the extent yekuti ndakamboda kutaura but timu randandinayo rakati no brother usataure anything, nyarara. Then takubuda mubhazi vanhu ivavo vakanyara zvokunyara nokuti vakazondiona ndichisimudza ndichida sei ndakuburutswa mubhazi. But zvino zvokuti dai nandine yangu yokuti ndangozvitiravherawo kuenda kwekwe ndonoridza zvandiri kuridza, ndabva ipapo ndoshayika panzvimbo ndonoita zvandoita neast town, ndaiva ndisingambofile kurwadziwa kana kuva disappointed. Saka vanhu ndozvavanotaura pamusoro pangu. Ndaiva ndiri munhu akanyara aitya kukomenta kana kuposta anything paFacebook. Ndaizviitira for the condition yandinayo kuti vanhu vanoona kutaura zvakati nezvakati. There's a time yekuti pese pandaiposta event chakanaka ndaiwana vanhu vanondiita cyberbullying kwazvokuti ndaitya kana kuvhera comments, ndainorara. At the extent yekuti after ndazoitawo mwana ndaitya kana kuposta mwana wangu kana musi webirthday rake, kutya kuti happy birthday my son, ndaitya because ndaitarisira kuti ndokomenta zvakadai so. Then yakazosvika nguva yekuti ndakazoti no, but ini ndiri munhu yandisocialize nevanhu, ndojoka nevanhu, ndochasenda wanzira munhu. Sometimes munhu wandowanzira anowana kubenefita. I don't have any personal nemumwe munhu. Example, I'm very happy na Mama V. I have nothing personal navo, but munhu wandakabva kuposta last week, but to my surprise
waona kuti mavhi akaisa hendi panhau yemota yangu ipo muchengo is a friend to me. Takatadzidza tese kujaira security. Munhu akaita temper nemukadzi wangu nemwana wangu, I will go to my extremes, but chinosara chinzvini nepamuromo. Vanhu vakumbonzwa kuti ndojaira sei mota. I have a wife. There are occasions andinofamba on my events andinofamba nemudzimai wangu. She can drive me and events yekuti ndikuenda kunotsvaga ndiende kubasa handiya. I have my personal assistant, my cousin. Mwana watete anonzi mai vake nababa vangu vanotedzana. He knows everything about me. Anamutaura kuti rasta watinoona naye iye rasta wanenge vachitaura is a relative. Saka dzinguka ndiye munhu andinoudza kuti wandibatirawo tambo dzemagetsi ndiye anondisimudza kupeta chair every time, even ndiri mubhawa ndichina doro rasta iye anenge aripo akanditarisa ndiye atanga achifamba neni handine doro vese vese. Ndoswera zuva rese ndiri pabasa ende hapana munhu akambondiona ndichina doro ndiri mubhawa kana chichichena munet club. Ndonohwa nekoti pazuva $50 pazuva ndorinwira mumba, hapana munhu mbozvona kuti ndatenga doro ndotongotengerwa futi ndotongotuma munhu. Vanhu vanotarisira kuti munhu akaremara afanira kuona doro. Wabona pandinogara ndiri kurenta ndogara kuwadzana 5 ndorenta 150 per month. Zvavari kutaura hazvisi hazvina kushata kuti dai ndawanirwa stand and forward. Inini ndinofunga kuti munhu anombozama kutsvaga maybe ndiyawanawo chekufambisa for the first. Fanira kutsvaga netese vandogona ndichienda apa neapa ndichitsvaga ndichiita madhiri angu. Maybe it's not like Gretman wacho hasi kuedza guys, anoswera achiimba mumastreets achiedzera kuti mhuri yake iwane something. Pamwe anotorekodha masongs otomakanda out there kuti vanhu vaterere, dzimwe dzinotoridzwa mumabhazi but business rinenge richingoriwo low. Saka kana achikumbira kuti ndibatsirei ndigone kufisha instead yekuti mundisvitse fishi dzanhasi mangwana ndozodii, ndopaunoona kuti vamwe vanongoramba vachingoti ngaatenge stand yacho inovakwa nei. If only people understood kuti stand haisi investment kana usiri pabasa, vanogona kubatsirika, anozoivaka nei stand yacho, anozodzoka zve akupema. Saka at least akawana chekufambisa chinoita kuti agone kubva from point A to point B, it is going to work out. Iyo nyaya yekuti kana vanhu vane disability vanenge vasachabvumidzwe kana kukomenta kana kusekana vamwe. Pane hate yakanyanyisa guys yatinoona mumacomment section pese. Gretman anenge achitobvunzwa kuti iwe Gretman wata seiko nemudzimai wako, mwana ndiwaSulumani chino. Guys, this is painful. Kuva ne disability does not mean kuti you are not capable of a lot of things, of living your life. He is still human, and I feel like as a nation we lack respect yakungoziva maboundaries. Tinongoleka maboundaries chaiwo kuti pane imwe mibvunzo yatisina need yekuti tibvunze, chero tikazviziva zvinotibatsira chiye. Is the wife complaining? There is a child, evidence that yes, the marriage is being consummated. Saka reason yekuti titaure zvinhu zvisina maturo iri kubva pai. Why do we hate? Kana usina contribution yekukanda, kana usina mari yekuti ukandira Gretman atenge akwaya, it is good to just keep quiet. But so far we have seen the positive side of people who are truly in support of Gretman's initiative. Kuna bamnini vanozviita ivo philanthropist, panofanira kushanda word rekuti philanthropy vapakonewa. Mai Jairo Zero vakakumbira help vakazvikonewa, asi kune avo vanozikamwa kuti vane mabank balance ari kubounsa mari dzichiita dzekukandwa dzichiflashwa, ndokwavanokandawo imwe mari. Zvinobatsira chi guys? I think we need to redefine philanthropy for mabillionaires edu aya. Handizi kuti kuchikoro vakasvika papi, asi Google chaiyo nemanyorero avanoita vachishandisa AI, panogona kungogoogle one vakaziva kuti philanthropy chi. Do leave your comments on what you think.